Ndichikutambira zvekare pano paTrari 263. Kana uchiri munyowani pa this YouTube channel kusubscribe mahara. Panapa uchange uchiwana nyaya dzezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Uchange uchiwana news kubva pano paTrari 263. Musha wema updates. Nyaya ndinozvomuzori nhasi nyaya yava Thomas Mapfumo avo vanoitwa vasuku. Thomas Mapfumo uyu ari kubuda pa screen penyu. I hope vazhinji vanovaziva. Nyaya ndinozvomuzori nhasi nyaya yekuti Thomas Mapfumo akapisirwa musha wake uri kudumbu shava uyo waanga akavakira vazukuru vake musha wakapiswa uri kudumbu shava. Iyo Thomas Mapfumo anenge asiri hake muZimbabwe ari kumhiri kwemakungwa, asi news dziripo ndedzekuti musha wake wakapiswa. Zvandichaita ndichakuratidza video ndinokumbira kuti zvatinofunga comment section pamusoro penyaya yekupiswa kuimba ya Thomas Mapfumo. Vazhinji havasi kuziva kuti ndiani akapisa imba iyi, asi ndokumbira kuti taura zvatinofunga comment section. Imba iyi kuratidza kuti yakapiswa nemunhu. Vazhinji vari kutoti imba iyi yakapiswa nevavengi. Ndatitaure zvatinofunga comment section pamusoro penyaya iyi. Zvinorwadza, zvinosiririsa kuti unenge uri kumhiri kwemakungwa uchitiwo wakaisa mudziyo kumusha wemba wozwa chinzi imba iya yawakavaka nemari yakawanda zvikuru yakapiswa. Imba yaThomas Mapfumo yatsva mana yepadombo shava yo ngezvakawo moto wabva nekubanhu. Imba yaThomas Mapfumo